Gandhi Records. Conquering Superstar Equation Discipline baby. Well, it's the conquering football and catering. Bye baba. All already. Are we there? We are immense. Uno to tamba test. Uno to famba test. Uno to be my test. And then put it to get this. Tangwe, Malawi to sunga test. Makita red shot in my test. That we are immense. Uno to famba test. Uno to tamba test. Uno to chika test. Uno to fake test. Uno to no ita uno. We are go mess. Uno. Ani barkuziba kutinda pira kutaranda mutaranda. Kama teora fotika ninda kuturan chaimba mara. Chona va parara va serera. Barkudo kiziva ndimbo mira. Batakundi kormetira. Batukunga kutindere kufungitira. Baskuziva kutendere kutitira nderi kuda kuba utira. Bofungira ndoda kupendira. Barku enda unofunza papidura pamarondera. Mangoma ndakababondera. Waisi vangu vasachoka tendeka babindira. Barkuziva mangoma. Dava yembira. Barkuziva sakandate. Bango uyayi. Uyayi mese. Kuno teslatese. Kuno tutamba tese. Kuno tufamba tese. Kuno tutkatese. Mangoma chali matiri tese. Ende tichashando tiri tese. Ndati uyayi mese. Kuno tutamba tese. Kuno tufamba tese. Kuno tutkatese. Nde futi kuno. Mangoma toimba tese. Tese shataita tichaita tiri tese. Bautana weza kutanda na kutatangira ipapo. Barkusha mizika kuti senda shika ipapo. Vaida kuti ndikuita munu munyama. Ende ndiri munu wenyama. Vaisha mizika kuti ndazopinda sahi. Barkusha mizika ndozikuna sahi. Vandifurira owei. Barkusiva kuti nini nemangoma waniwei. Kusvika ikoko vanjinwa udzise mvimi amutsakanyama. Vaida kuona ndichiita mnyama. Barkusiva mangoma kandikumbira nmonima vanozviziva. Mangoma ndo sakandiyai uyayi uyayi ndatika uyayi zambokubata mzanyari ndati uyayi atibofaira tine staira nyangwe mokandichaira uyayi ndati uyayi mese kuno tostetese kuno totamba tese tofamba tese kuno tosvida endefutobema tese yese yachaita magitare tiri tose ndati uyayi tese kuno itike ari kuno vaudze mangoma ari kutangira kuno kune zvinhu zvacho kasaka batikai uyayi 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 ndawandadem inendefoti semuvhimi kuita kunge semurimi ndiri kumhanyisa rurimi ndoimba une timi vari kutosiziva handitsimi endefoti kandiri musemu unandikabata wakapata vari kuona muswe vangu ndakapeta ari makata ndakakota mamukota vari kuziva foti kandapota usipenda sekompyuta ndine data sazoda kuuya futi chindiandareta ndokusiya vaneta endefoti ukandibvito chaketa kuti inini ndiri mutaranda enzwainini sade kundipinza muchiki ndokuita seki mese ndoku ai ndati mese ndoku kokai ndati mese ndoku nekai ndati mese ndoku tendai ndatika mese kuno uya mese kuno tamaitese kuno tisatese nde kuno tirituse magitare batai papo PTK chadiwa ku UK batai baba baba kankare already a different style and them said I say I'll teach up the fireman I come here. Go tell them say real me a there. Real fireman me a go bust on the tune again. PTK tell them me run again. In the UK them see me again and again and again. But I can football and catering.